gore rino ra2026 tiri kureceiva zviprofita zvakawanda from many prophets. So hatizivi kuti zvichava zvechokwadi here. Vamwe vari kuti igore rekumhanyiswa, vamwe vari kuti igore rekusungwa, vanhu vachasungwa chaiko chaiko, hanzi vanhu vachasungwa, vanhu vachamhanya. So I don't know kuti zvichange zvakamira sei gore rino. We all know kuti kutanga kwegore vanhu vanenge vachi especially maprophets, mapastors vanenge vachireleasa matheme akangosiyana siyana zvichienderana nemavisions, zvichienderana nezviprofita zvavanenge vapuwa panguva iyoyo. So inini hangu the same ndoda kungoti ndingomotivata someone ndichiti guys, this year haisi kuti timboita zvekutamba nekushanda. Ngatingoramba tichishanda zvawaingoita last year, chingotry kuincreasa. Ndiwe unoziva kuti zvinhu zvawakawana last year, ndiwe unoziva kuti mabudgets ako elast year kuti akabudirira kana kuti haana. So this year chingowedzera pace. So ndangokurudzira someone kuti wedzera pace pazvinhu zvese zvauri kuita. This year try by all means kuti uwedzere. Kana waiva mu5 this year chitry kuti upinde mu6. Ukaona zvichidaro zvinokubetsera kuti uende